asi mazimbabweans kana kune vanhu vakaoma kufadza ka handisu mazimbabweans mazimbabwe takaoma kufadza chero ukatombozama kudaiwo uchida kufadza mazimbabwe sometimes unenge uchitoita seuri kutambisa nguva but zvisinei varipo vamwewo zvakare ka vanoappreciata zvavanenge vachiitirwa nevamwe vanhu mufaro wangu kugamuchira zvakare kana wanga usati wasubscribe to this channel ka yakanzi Uncle Saint Steven just go fast to subscribe. Also don't forget to put your notification bell to whenever I upload a video you will be notified. Motipa ma comments enyu ne ma thumbs up tinomada futi anditi right nyaenda uya nayo pazwara nhasi ndiye musikana iye ari based in Thailand anonzi iye Sharon Chipomanzvera. She's a Zimbabwean YouTuber ari based ku Thailand anditi and also ane ma followers akawanda. Ane channel yake inonzi Shema TV. Right, Shema uyu TV vanhu vatotanga nechekare kutomushungurudza nekumunetsa muzukuru wangu amene kuti vanhu unova vanofadzika sei maZimbabwe tudzei munofadzika sei chaizvo vamwe vakuti Shema she should donate kuma charities naivedwe ndo zvazvinoitwa here munhu anomanikidzwa here munhu angaudzirwe here zvekuita number 1 number 2 munoiziva here kuti anayo here mari yachoni because remember kuti zvoni YouTube ka this is a business ndaudza ichokwadi ka this is a business and business rine zvakuma challenges akawanda so you cannot force kana kuti you cannot tell someone kuti ita chakati you cannot tell someone kuti dai wambodonata dai wadaiwo who are you aiwa vazukuru ngatisadaro so ngatisadaro ende munozwa the funny part of it ka vanhu vanongofunga kuti munhu akatanga kuzivikanwa bhegi ratoita vanhu vangani vamunoziva vanotori nembiri vanozivikanwa kubva kune chana chicheche chichangotanga kuti de nana de chine chitomuziva but tinozonzwa story dzavo dzekubroka pamberi apo dzekuti haana chainacho so don't kana iri nyika yeZimbabwe ka never ever think kuti munhu kana achizivikanwa kana munhu ane mbiri ane bhegi ndo nyika yedu yeZimbabwe iyoyo zvizvo zvinoitika kune dzimwe nyika na South Africa but not in Zimbabwe. In Zimbabwe unoita mbiri ka but bhegi pasina mazviwo akuzviwo kuti zvoni kana Shema akagara pamberi pekamera ka remember ifuta kuti zvoni she is working very hard kana kune munhu anoshanda ka pa YouTube Shema she's whatever popularity anayo ka she's working for it. So iwe kana one mweya wokubatsira stereki ka handisi kuti kubetsera kwakaipa but iwewo kana one mweya wokubatsira I mean kuvanhu vari kunyora vachiti Shema should donate to some charity you can do it even you iwewe you yourselves you can do it you too can do it so motisira Shema wedu anditi and the funny part of it ka mafans ake ka vamafollowers ake chaiwo ka ini ndinofollow I'm one of mafans aShema anditi atina chatinotaura patineti atenda anoita ma live mazuva akawanda Stereki Shema anditi she doesn't sleep achishanda anditi handisa ndakambonzwa kana one wemafans ake mafollowers ake anoti Shema chimboita kuti udonate kuma charities ese ma-statements iwawa ka these are the statements of my enemies. You know there are some people who doesn't like to see somebody progressing and they always find fault pane chinhu chega chinechitwa nemunhu get away man get away ndatodhiniwa so ayandibhowa nyaya iyo musaudzire mwana zvekuita anditi imimi akudza kuti ane bhegi ndiani akudza kuti ane bhegi ndiani and vanhu vanenge vachitaura izvozvo hamutomborina kana idea yekutoti what's happening when mari dzachona kuYouTube dzinowanikwa sei ndedzipa nebusiness here rimwe raanorana Shema ramuri kumusapota ndekupi kwamuri kutenga zvinhu zvaari kutengesa kana kuti supermarket yainayo yamuri kuti zvoni haatanyanya kutenga chimbodoneta vanhu ka ngatiitei kwazvo
ya ndini sekuru ndini murefri indinogara ndatokudzai tiri marefri both kuvanhu nekuma-youtubers nekuma-celeb kwese saka apa pandiri kuti vanhu itai kwazvo kana unga usati wasubscribe ka just subscribe to this channel. Also don't forget thumbs up, put your notification bell kuti whenever I upload a video you'll be notified. Vese vakasubscribe ndinoti salute kwamuri dai ndisiri panapa dai musiri imi manditi zvese zvitiri kuzviitira imimi. Muenezwa rakanaka kwese kwamuri maZimbabwe tive nerudo.